Ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndati likei this video, malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rinoiri ringe richifamba kuhama neshamwari. Kana usati wasubscribe chibva wasubscribe. Muzuva ranhasi seSunday ndauya nemashoko ayo akataurwa nemuprofita. Muprofita uyu mutauro wakaita mashoko aya aiti ndiri kuona ropa richadeuka munyika yedu yeZimbabwe. Asi kudeuka kuchaita ropa iri munyika yedu yeZimbabwe zvichakonzereswa nedzimwe nyika dzekunze, ndo dzichakonzeresa hondo iyoyo yekudeuka kweropa munyika yedu yeZimbabwe. Saka paaitaura mashoko aya akati, endai munozivisa vakuru venyika yemuZimbabwe kuti inini ndataura mashoko aya ndichiti garai makazvigadzirira zvinhu izvi kana kuti makazvingwarira. Vadikani, ndinokumbura tione video. Tapedza kuona video topandati Mwari chengetedzai nyika yedu yeZimbabwe. Zvese tinoisa kumaoko aMwari, tinoturika kumaoko aMwari. Sezvataurwa nemuprofita uyu anga achiti, ndiri kuona hondo, ndichaona kudeuka, ndiri kuona kudeuka kuri kuita ropa, ndiri kuona kudeuka kuchaita ropa munyika yeZimbabwe kumberi uko. Ende anga achiti mashoko aya ndamaziviswa naMwari. Zvana kuita munguva inoida kusiyai muchiona video remuprofita uyu achitaura kuti munyika yeZimbabwe ndatigari tichinamata, ndatinamatire nyika yeZimbabwe. Pane zvese zvoda kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvakashata ndazvisaitike nezita raJesu. Ndatione video tosangana zvekare munguva inotevera. Too much bloodshed richauya which is coming from nyika yekumadokero, a country from the west. zvandishamisa, This is amazing. This is surprising. It's a surprise. zvandishamisa It's a surprise kunyika ino. in this country. Saka ndiri kuti So I'm saying denga raMwari God vanditaurira has told kuti me ndichakusiyirai to leave me ichi this ndechawe mutungamiri is for wenyika. your president. Saka ndiri kuti So I am saying pakati penyika ino in this country panoda kuvharwa we have to stop kudeuka kweropa, bloodshed nekuti richadeuka. because it is going to shed. Vapanduki There are some vandaona rebels vachiuya coming in this country kuzoparadza to destroy nyika ino. this country. Denga raMwari God has told rati me, hazvigoneki. He has told me that it is not going to happen. Izarufaro. Ruvara mamare. Ruvara mamo. Harero. So I am going to stop the war Pakati penyika ino in this country. munoudza mutungamiri wenyika, You can go and kana tell the musingagoni president. kusvika If you kwaari, cannot reach him, tsvakai vanosvika please kwavari find someone who is close to him movataurira to tell kuti him ndini mweya that mutsvene God has ndabva said, kudenga I raMwari come from the kuuya heaven, pakati penyika coming in ino this nekuti country, yakadiwa. because this country has Pakati been penyika chosen. dzaAfrica In between among the countries in Africa, pamunoti paikweta, where you call the equator, ndopa ndauya, that's where I have come. ndopakamira That's muteuro where the spiritual prayer, wekumisa hondo, which is going to stop the war, nzara hunger, nezvirwere and diseases kunyika dzose in dzaAfrica Africa, the whole of Africa. ichamiswa. All those things are going to be stopped.